Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana chingwa gara waka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira inyaya abudu twani news day abuda ichitaura chiti save Kasukuwere ashungurudza Zanu PF Mure Zimbabwe zviunzi zvokuti Politburo yasvika pakuindosa kuti Chipanga ngaadzoke. Muzaro PF yarofungidzwa unzi ndi ari kuziya maplans nematricks savior Kasukuwere Mure Zimbabwe. Zvikunzi President Nava Mnangagwa vakabuda vachiexpela nekususpenda matop officials emuZanu PF vaiaccuswa nekubheka the former political commissar Savior Kasukuwere during his presidential bid. My elections hakaitwa na August kora 2023. Sinei Kasukuwere vakarambidzwa kucontesta muma elections aya nemacourts vachinzi vanga vane nguva yakareba vasingagare muZimbabwe. Chinzi vanga vane more than 18 months chinzi so vanga vasingachakwanise kuregister kuvota, vanga siri a registered voter Mure Zimbabwe. So zvikunzi former Zanu PF Mutare North legislator vabatsirai pemenai avo vakaluza maZanu PF primary elections last year vakadzingwa mubato reZanu PF. Pemenai vakaluza internal polls kuna vaadmire Mahachi. So Godfrey Senengamu avo former Zanu PF youth boss vakabuda vachiudza journalist vachitaura ivo vachiti vaishanda kumobiliza maZanu PF member kuti vasupport Kasukuwere, vakasaita kuti vapemenai he was one of vanhu vakarecruita kuti vamobilize support for Kasukuwere kuManicaland province Mure Zimbabwe. So last month vaMnangagwa vakafire vapemenai Mure Zimbabwe ndofunga through tsamba yakanyorwa naObert Mpofu vanova secretary general webato reZanu PF. So tsamba inge yakanzi the letter serves to advise that the Politburo sitting at the 372nd and 72 ordinary session on February 29, 2024 endorsed the National Disciplinary Committee decision to expel you from the party with immediate effect, and the decision was arrived at after the National Disciplinary Committee had found you guilty of disciplinary offences prescribed in the Zanu PF Party Constitution, Article 37, Section 549, subsection 9, 12, and 16. Mure Zimbabwe vapemenai are new to the controversy and sentencing to controversy vakambo convictwa nekwasauta kwakaita the former Zanu PF Manicaland provincial chairperson vaMike Madiro, personal assistants wavo Wilson Mnyamande Mure Zimbabwe. The Politburo yakabuda zvakare ichirecommenda the suspension of Manicaland provincial women's league chairperson Happiness Nyakuedzwa. Ndofunga pane tsamba yakabuda vichinzi you have been suspended from holding any leadership position in the party for a period of 2 years with immediate effect. Suspension is in accordance with the amended Zanu PF Constitution, Article 37, Section 531, subsection 4. Ndozvaitaura tsamba yakasainwa naObert Mpofu ichiendeswa kuna vaHappiness Nyakuedzwa vaiaccuswa nekuinsauta the Zanu PF Women's League Secretary for my external affairs avo vaBetty Kaseke Mure Zimbabwe vaiaccuswa zvakare nekumisuza maparty resources kuManicaland timber project among allegations anosanganisira zvakare kuindosa nekushanda kwavaita navaSavior Kasukuwere. Zvakare the Politburo yakabuda ichiindosa the readmission of former youth league leader Vavakuda Chipanga vakadzoswa. Vavakuda Chipanga vakafaiwa from Zanu PF mugore 2017 nemamwe maseveral G40
members muri Zimbabwe mushure mekunge va Robert Mugabe vakadzingwa military coup muri Zimbabwe. So according to the letter, Chipanga is now free to contest for any party position for Zimbabwe. And this letter serves to advise you that the Politburo sitting at the 372 ordinary session on 29 February 2024 agree to readmit you to the party with immediate effect. So and you are now free to participate in all party programs and activities without prejudice with immediate effect. You can now enjoy the full rights and duties of being a member of ZANU-PF as provided under the Article 3 of ZANU-PF Constitution muri Zimbabwe. So Chipanga vari kuvaimboshanda navasevhi Kasukuwere zvinova zvashamisa vanhu vazhinji kuti sei vadzoswa mubato reZANU-PF muri Zimbabwe. Parifungidzirwa kuti he knows how Kasukuwere operates and maplans Kasukuwere. So zviri kunzi anogona kubatsira mubato reZANU-PF muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti munoiona sei nyaya iyi. Zvakare the ZANU-PF Manicaland chairperson vatawanda Mukodza vakaconfirma kureceive correspondence, although vasina kuzoreveal details. Akati one day muri Zimbabwe about this issue. Asi nyaya yashamisa vanhu vazhinji muri Zimbabwe. Zvakare pane marumors ainzi vamutsvangwa vari kushanda navakasukuwere muri Zimbabwe kuti vatore power. Zvinova zvakonzeresa confusion mubato reZANU-PF muri Zimbabwe. So zviri kunzi kutaura kwaTukita Kasukuwere ari kukonzeresa confusion. Vanhu havachazive kuti chii chiri kuitika, what is his plan. Anenge ari kunzi akaisa maspies ake mubato reZANU-PF muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoiona sei nyaya iyi. Ndofunga vaKasukuwere vachibhekwa navaMuzembe, the former tourism minister, vakataura vachiti they are going to make sure kuti they fight kusvika president Nava Mnangagwa vabva pachigaro muri Zimbabwe. Tisingazivi kuti what is going to be his tactics muri Zimbabwe. Zvakare painzi Albert Mpofu ari kushandawo naKasukuwere. Tisingazivi kuti nyaya chokwadi here kana kuti muri Zimbabwe. Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section kuti chii chiri kuitika exactly mubato reZANU-PF muri Zimbabwe. Are there any factions aripo kana kuti? Tiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.